Yes. Welcome back to this channel. If this is your first time to be here, don't forget to subscribe and also click the notifications bell icon so that you will be notified every time we go live and also every time we do videos. We upload my videos because we do that every single day. Right, so now we want to talk about Mudiwa hood. And this is Mudiwa hood, Stana, Gonzi, all those guys. So nyaya yakaita ndiyo Mudiwa vanhu vanoimba inonzi hip hop kana kuti tongowati marepa because handiziti zvinonzi hip hop here kana kuti hip hop kana kuti chindakamboita musa ndakamboti hip hop ndikasekwa nevanhu zvikanzi asiri izvi saka ndakuvati marepa. I don't know kuti zvakasiyana but kana ndikati repa ndenjira izvo zvacho zvavanoita zvacho handiti in this case. Right, so what happened? Mudiwa anoimba handitika ende akaimba atanga kuimbawo kudhara handitika vese nanastana then tigonzi akatanga kuimba kudhara futi but I think he's younger than Mudiwa nanastana. So chakaitika nchodai so Mudiwa akati madhezi apfuura aitorwa and sokuzvakamunoita Mudiwa anotorwa mapicture achinyatsotorwa maselfi achitorwa machichi achinyatsoita kuti zvityise handitika anenge aine mota mazimota mamwe anenge akanaka mamwe akadai so mamwe akadai. Saka Mudiwa manje akaenda kuchikoro futi iye ndo zvamutaranda takaenda kuchikoro akadzidza akaita madegree and also anotori nemabusiness rekana kuti chiyameno but anomboita achiwanzira nastana achinzi ayo ungori mushandi iye anenge achindi nemabusiness. I don't know kuti Mudiwa does he own Stewart Bank? I don't know if he owns Stewart Bank because ndakanzwa zichinzi ane connection neStewart Bank. Vamwe vanoti anoshanda kuStewart Bank vanoti he's an ambassador, brand ambassador, something like that. I don't know about that. I'm just telling you what I have seen and I have actually seen him munonzi muStewart Bank rimwe dhei ndakamuona Mudiwa ndikatoti Mudiwa chichichi Mudiwa pakuti unoza Mudiwa rekangamuitiro kawanako kwamambosangana nawo unoziva zvakutaura ndikati zvakanaka atitika. Saka zvakabva zvaitika Mudiwa manje vakatanga kutora mapictures achiratidza vanhu ini ndiri mbada ini nditori mbada ndini king mese muri vana vadiki ndi muna kudzidza atitika. Saka Mudiwa anogara achitukwa nevanhu achiwanzirwa nevanhu Mudiwa achitaka kungonziwo Mudiwa iyoyo unomboimba kuti chiko wakaimba kuti chiko iyo chiko chawakaimba but iye anenge achingozviti ndini king hazvina basa zvokutaura chero kati ini ndine chimbohwa chero kati handina kati ndini king because ndine manigirana akawanda ndine hanzi nyembe dzekuimba dzakawanda handitika. So zvakabva zvaitika manje pane mamwe mahip-hop artist akazoendawo kana marepawo akatanga kuzokuti Mudiwa iwe uringotaurisa une fake glory chichichi all kinds of things but ipapa apa panonyanyaita hapo noise yakawanda. Noise chaicho yakazotanga manje pane mumwe anonzi tigonzi ndiye mukomana anga achipisa mazuva ese iwaya and I remember there was a time andakatomboona a certain picture yanga ina stana because vanhu vakambotanga kudaurisa dzaTigonzi naStana then Stana naTigonzi vabuda handitika vari vese vachitotaura Stana achitoti isusu hatirambe kuti kune vamwe vanenge vauyawo chichichenda vanenge vachisota Tigonzi uyo anotomhanya anotorova anotobata zvinhu chichichi Stana iradza kuti anongoita sei anongopiga achiendosa Tigonzi. Saka Tigonzi naStana kubva ipapo ndakaona sekuti vanenge vanga vakuita kanenge kakuwirirana kana kuti vanenge vari kusaidi imwe chete handitika which is something that is good because tofarira kuti kuhip-hop kuite not just kuhip-hop kana kuti kumarepa kana kuti kuchi tongofarirawo unity ini tongobhelieve kuti vanofanira kuita unity handitika. So chakabva chaitika manje mufesi anonzi Tigonzi akazoitwa interview. Alright, in fact before aitwa interview kuna anonzi Noble Styles akazosvika mva asvika achiataka vese manje hakwete kuataka kwekutuka but angosvika achita kuti boys iwewe Mudiwa iwewe newewe Stana iwewe ndokudai muri 2 nevamwe vanhu vamunoda futi 3 handitika moita 5 so hanzi of your choice hanzi marepa of your choice including kana naTigonzi vacho vananani vese nanamiro kana na 10 diamond or something like that vese hanzi tora nai mese moenda one side toita 5 aside kwete 5 aside 5 on 1 hanzi ndokudai makadaro ndichibata ndichibhagira uyo achiuya ndichisvika ndichimuti unzi hanzi mese ndokudai muri 5 handiti ndobva varodzani mukomaStana manje akati nyaya unotsvaka mafollower nyaya unotsvaka mafollower neunotaura zita masaida handiti zvakadaro ndakaregedza maskiri ekutsvaka mafollower netunhu twakaita seitoti kana mida kundipa mari chingondipai mari handiti. Saka ipapo it was a storm that was brewing and ndakatoona macomments evamwe vanhu vachitaura kuti amana kana muchingana ingori beef yacho amana chingogocha yakati tingonakirwa zvifaya handitika. Saka
I don't know what beef yo ichagochwa rini kana paine beef inenge yapo pakati pavari to noble styles Stana. And also tikaona vari vese manje is going to be interesting to see Stana naMudiwa, of which Stana naMudiwa toziva kuti ndo vanoita varumudzani pahip hop kana kuti pamarapers muZimbabwe. Vanogara vachikwesherana vachimarana, uyo achiti akamara uyo omara. Mangwana makuseri unowana Stana akuimba achiti mufeso wangu imbada achitaura Stana achitaura Mudiwa mangwana makuseri obva taura ndini ndakachena kupfuura iwewe, uyo obva ati hapfeke mari yako ndeye kudai, so uyo obva ati aiwa zvikasi dai iwa haucheni ndine staira, uyo dai uyo zidai amero whatever the case may be. So I remember kudhara Stana anenge anga aine maissues namaskiri hatizoziva kuti ari kupiko zvino, but I think we have to find maskiri timboti maskiri ko zvakamira sei, because maskiri ndiye mumwe aitombomhanya futi zvandaitoziva. I remember pane mamwe masongs ataiteerera so tiri kuhigh school, pari pamwe painzi kana usina space delete maskiri tikusendere avero ndingoziva kastatement ikako, but kastatement ikako hanzi ndikairewa kuti vanga vakamakana here kana kuti kakari kastatement kebasa kana zvazvo zvekunakira. So chiri kuitika manje chekuti mukoma anonzi tigonzi vakazoti mumwe musi vari paIngoda TV, that was about a day or so ago, vari paIngoda TV. Just follow Ingoda TV paInstagram, you will see that interview anongana ichiripo haya, but you can go and check out. So chakaitika ndichodayo vari kuita interview ngoma tigonzi akanzi koimimisaka pakati paMudiwa naStana zvakamira sei. Havha ataura hai inini chichichi ininiwo ndine zvandoziva, Stana ndine masongs ake andoziva, ndakatanga muteera kubva ndiri kuhigh school kubva tichiri vapfana tichichichi, but Mudiwa anonzi akaimba but handimbozivi akaimba kuti chii. And that was quite interesting to hear another rapper achitaura kuti inini handisanamunza imwe song yemumwe rapper. Atangoreva kuti you are insignificant and I don't even recognize you, you understand, I can't recognize any song that he's saying. And izvi zvogara achitaura navanhu vakawanda izvi zvekuti Mudiwa iwewe unomboyatsori mbiri yei, mbiri yako chaichayekuimba hatitombozivi kuti wakaimba kuti chii kana kuti wakaita sei, chii chauriyazichikutonzi hanzi aiwa Mudiwa azoitawo zvakati. So those are some of the questions that were being asked nevanhu mumacomments kuti Mudiwa wacho akamboimba kuti chii. And tigonzi akazara statement rekuti hanzi apa kuti Mudiwa yawo ane weakness, handitika weakness yake weakness yekuita yedzungu. Asi Mudiwa ane dzungu. And weakness yake ane weakness yedzungu, ane tuma weakness yedzungu neweakness yekuonererwa, yekushamisira. So ipapa I'm not sure about nyaya yekuti kushamisira, because unoziva ya zvinoitika kuti vanhu vanenge vaine zvinhu vanenge vachinzi vanoshamisira kazhinji kacho ndo zvinongoitika, but handisi zvinhu zvacho zviri zvake kana zviri zvekuhaya kana kuti ndezvechii. But Mudiwa akanzi ane dzungu racho manje ndiringoreva ringoti hanzi like anozvikwidza mundege achizvifonera achita sei. And inini manje ka ndakazonzwawo manje Mudiwa achipindura manje kuna tigonzi, akati tigonzi inini ndokuregerera, hatitika ndakuregerera in advance. Wazosonga inonzi kuregerera in advance, hasi ndakuregerera even usina kukumbira ruregerero. So in other words Mudiwa anga achitoreva kuti iwewe tigonzi zvawakati anofanira kundikumbira ruregerero, but even though hakusina kundikumbira ruregerero ndichangokuregerera zvakadaro. So vanhu vakabva vatanga kuti asha Mudiwa iweyeka wakatongoitawo hako wakatongosarenda. Vanhu vakabva vatanga kuti Mudiwa wakati asarenda, because sekuzi wakatoita kana kuri kuhip hop inyaya dzekutoita hondo, tigonzi akatokudhokonya akatokuti dhoko, which means iwe wanga uchifanira kuresponda, wanga uchifanira kutotanga kutaura kuti iwe tigonzi iwe uya kuno tipindane, uya titotanga tochimhanya izvi tiite live battle, handiwe ndowaitira nyaya yemabattle, uya tiite live battle izvi zvitipedzerane tonondiana anodonha. Samanje Mudiwa manje wakabva wakasika watora muswe wavo bva wauti muwasvato, ukazanzi muwasvato kutora zvinoita imbo zvacho ukada kuti iwe yatora muswe wayo vaipinza pakaridewo wobva iwe yatanga kuti ichienda. Saka vanhu ndozvavataura zvanzi Mudiwa akatya, because kana anga asingatya aifanira kutaura kuti iwe tigonzi iwe haundikuriri uya kunotipedzerana, but he was quick to say okay ndakuregerera. So I don't know guys, what do you think about this issue? What do you think about nyaya yaMudiwa? Do you think kuti Mudiwa akakasika kuvhunduka kuna tigonzi kana unofungidzira kuti hapanawo zvaanokwanisa kutoita? Because panyaya yaNoble Styles here, zvachitozi Noble Styles anosvika achitumbura nekuundura vese Mudiwa naStana wacho vese hanzi zvaaitotaura izvi zvaanozvigona. And vanotaurawo vanozivawo nezvehip hop culture vanotaura kuti hanzi Noble Styles ka anogona mabeto zvakanyanya, because munhu nemunhu anenge aine panhu paanenge akabata
hanzi mabetos anotogona anotokurira Mudiwa nauyu, even though akasina masongs anogona nganyatsozikanwa kuti ukaimba inozikanwa, but kana zvikanzi handei kubhetoka anochiona munhu anonzi Mudiwa. So it's very interesting. I would like to hear what you guys think. Vanoziva nezvehip hop, please tell us more in the comments box. And you know what, I'm gonna see you in the next video.